Ladies and gentlemen, nhasi tiri pamusha wangu ani mungoona madziro acho masipata speed sport zvinongoratidza kuti zvakaenda kuprivate school, but problem ndeyekuti panapa pambasina masola. Ndofa mungozviona magetsi mazuva ano ari kunetsa. Instead of just complaining, you can make an alternative plan. Ndozvazvinotoda chi muZimbabwe. Ska as usual, dadedza vakomana veLogos Solar Tech kuti vambonditira kaplan kanoenderana chi neni. So we are going to talk about this package in a legacy name because indeed their biggest customer. So kwane a package in a legacy name, I am the first one to get it, and Srakona who is going to be the second. This package iripanapa inonzi Zigo package yeko Logos Solar Tech. Rekatinzwe package yakamira sei madi mda zviri seivo Zigo zvinofamba here vanhu vakafarira basa ramakaita kumusha kwamaiguvhe yako kuti sabe they really liked it. ndizvozvo chaizvo mazopfuurira mberi here kana kuti hapasi kuvharwa vanhu chichichichichi tiri kupfuurira mberi nezvatakangotaura kwetiri parusape tikati tiri kuisira vanhu magetsi vanhu ngavauye vaisirwe magetsi kuti vawanikwe nekudzinga rima vanakirwe nemagetsi. muisira vanhu magetsi kwete masola like actually ndingati masolar systems aya unenge uchitongowangofana nemunhu ane magetsi because the basic things zvinoshandiswa mumba ndo zvinhu zvinenge zvichipawiwa nesolar system iyi. Saka generally tinenge chitongototi munhu anechi atori nemagetsi kudhara. Let's start from here. Tisada taura mapackage evanhu vane mari yakawanda anaya ndesuma upcoming animaona package yakamira sei. So this one is a backup. It's a backup system. Backup system in a 24 volts lithium battery. Yobva yaita this 3.2 kVA inverter. Yobva yaita protection kit yacho. So package mashandira inoita inenge ichicharger nguva dzinouya magetsi. So with this hybrid inverter, battery rinongoda just less than an hour, maybe from 30 to 45 minutes, battery rinenge ratozara nemagetsi. Rinenge razara. Because magetsi acho akutanga ari kuya less than an hour. Chokwadi. So in just a few minutes, maybe in less than an hour, battery rinenge razara. So after magetsi aenda, makungo switcher off. Switch now to this backup system. So switch to this backup system. Munokwanisa kuto power fridge yenyu, munopower TV yenyu, munopower lights yenyu. You can run with this backup system. Kana tishandisa isusu mafridge ariko echimanje amazuva ano anonzi class A fridge anoseva moto. Ma TV ariko modern TVs ariko mazuva ano anoseva moto. Saka you can run with this backup system for approximately 10 hours magetsi aenda. So this backup system is a game changer yekuti vanhu vese vanenge vachitambudzwa nemagetsi vakawanikwa nekuzviisira this Zigo package vanonakirwa nemagetsi aya esola. Skainini ndenda kutonakirwa mamanje our studios will be powered by Logos Solar Tech Zigo special exclusive package. You got it first. We don't know how long this is going to run, but it's on a limited time because Kangorika special edition. So how much do they get this package? So this package, it costs $900 including labor yacho. So the fixed and supply price of this whole package, it's $900. So with just $900, you're good to go. Tunovatawa tongo kuisira such a well presentable solar system. Unakirwa futi magetsi acho. Ndo $900 inonzi pachirungu $900 only. Yes. Pachishona chete. How long does it take for you to install this one? Inongoda, let me just say, from 1.5 hours to 2.5 hours tinenge tapedza kuinstalla this system. And then if I'm out of Harare? If you are out of Harare, tinenge chingozodawo an appreciation of transport since distance inenge chida kuti you know someone anokwanisa kuita sei kuti carry that burden. Alright, inonzi appreciation of transport. Appreciation of transport, yes. Yeah. Mota yenyu ichi hybrid ere kana kuti inorwa fuel? Motikari dzedu dzinoseva fuel zvedu. Alright, then for those who are not on a tight budget, who really want something which is chino chekuti chache mabhozira. Kana not mabhozira as such, but people who have got
homwe inenge iri nani vasiri kuda kuzoita mapower needs ekuti anenge vachilimitwa. What can you offer? Okay, so currently we are running also a promotion like zvatakambotaura previously paipai. Tiri kurana a 3.2 kVA promotion whereby tiri kutaura kuti with just $1,380 tinokuisira a solar system yakaita sei but inenge yaane magetsi. So this one inenge ichirana 24/7 inenge ichichargisa this battery both nemagetsi kana kuti nemasolar panels. So this hybrid inverter inenge ine a good advantage yekuti during the day mapanels aya anosupply moto unokwanisa kuchajisa battery uchisupply futi power kuload. Patime battery parinenge razara power yese inenge yakuchiendeswa kuload, battery rakamirira kuvira kwezuva. So from that package now we go on to another package inonzi a 6.2 kVA solar system. So a 6.2 kVA solar system iri kuita iyo 2.3. So with just $2,300 tinokufixira tokuisira solar system inenge ichinakidza. Inenge iri maybe let me just say inenge iri times 2 this package. Saka that means that load yaunenge ushandisa inenge iri half panapa unenge waane times 2 load yaunokwanisa kushandisa on the other solar system. Okay, I see. And then my companies, SME, chichichi, munosoterate, industrial level, chichi. Alright. Macompanies tinoita mapackages akasiyana-siyana. But tinowanzofarira kuti tiite anonzi tailor made solar systems. Ekuti isusu tikasvika tikaona load inenge ine company. Tokwanisa kuassessa toona kuti with this load tingavaisira solar system yakaita sei. So vanongotibata totaura nawo even pa phone tinokwanisa kutotaura nawo tikatopedzera tatonzwisisana totoziva kuti what really is needed kuti vakwanise kupower that business ravo vasina dambudziko remagetsi. Koita, you know, the government is the biggest customer in the sense yekuti vanenge vaine civil servants. Civil servants anongonange anenge security kake kuti munokwanisa kudhila nawo madhiri musingazotya kuti makwana zvinoenda nepamwe. Hapana here zvamuri kugadzirira. Maticha, mapurisa, manesi, nesuwo ana zigo. Andizika. Takatarisa ipapo tine a process yatiri kuita right now. Would like to engage with ma-systems government kuti vakwanise kutipawo mukana kuti ma-civil servants vachida ma-solar systems tinokwanisa kuvaisira ma-solar systems using ma-payment methods avo akafanana na-SSP. So that is still in the pipeline, zviri process. But anytime soon, I believe by January, tinenge takutorana takutanga kutovaisira ma-solar systems. Okay, so do a test run ke package yedu ino iri kuiswa panapa. Plus izvezvi zvangooneka swego zvokuti vanhu vachipinda mumba menyu obva wasangana ne-backup system. Totoziva kuti panapa magetsi ichi iwaya kana vaenzi vanonyatsoita sei vanonyatsosununguka mumaloji umu nemumaresort Airbnb chi ato some of the requirements kuti ndichipinda imomo I should see chinhu chakaita ngese and lucky enough mumba mangu munhu chingovhura door. This is the first thing chaona ubva watona pato ne-class difference. Anyway, kuti mudetsere vanhu manhamba as usual ne-location pavanokuwanai those who want to walk into the shop. Okay, so our contact details are as follows: 0785 392 452, and the second one is 0714 853 314. Okay. And then we have got a landline in a number here, 242 755 786. Okay. Our location, we are located at number 48 Harare Street, corner Abacon and Harare, first floor, shop number 12. Yes, working days. Tinoshanda isusu kubva musi wemuvhuro kusvika musi wemugovera kubva na 8 o'clock dzemangwanani kusvikira na 1700 hours dzemanheru. Musi weSunday tinenge tichimbonoshumira. Wonderful. Ndofunga zita munongorona kuti izita rine chekuita neBhayibheri, shoko raMwari. Saka ladies and gentlemen, tokuratidzai manje video muchiona kuti panapa zvabuda zvakamira sei.